Nhunzi yagara inokona kupinda. Hayi nyangwe. Ndiro yadodligwa pane ziderere iri. Ripi? Yo riri muchigodo. Kwani ndichidomuka ndodoitora. Ine nhunzi yagara inomboikwa yekudini. Ko zvakafanana neyedzo ndiro dzandokuudza idzo. Hayi hakuna nhunzi inopinda chipinga ndiro hazviiti. Hamuna kudligwa mukaka kati nyama zve. Kuna nhunzi dzakagara dzingopinda dzongopinda. Saka asi zvandokuudza asi handitori imi ndiro nyusa kitchen nditori imi ngasimuti ndambobata nditora mindiro mazuva sinongosvidla wani kuno ndodziisa koko ndongombainotora ndiro ndinoisa koko ndosuka. Iko wakambodzisuka apa wakambosuka kutanga rini? Nhasi ndimasuka. Hayi handisi hayi ndimasuka. Handakusuka asi asi handakusuka asi ndandandepi? Zvinondibatsireyo Ndandandepi? Kusevesa nesviderere zvasara. Mazuva magari mazuva mazuva matatu. Neni ndinodomuka ndichitora ndiro yangu ndinosuka nemi muchango muchidla dererewo. Kwanditi nyangwe neniwo ndonoisa uyu iyo kunasinyira kukicheni uyo kunasinyira. Zvangofanana zve neni chimuka pano chiwadziro ndichatora ndiro ndonosuka. Ndoipakurira yachena. Haina chayapinda, hamuna chapinda mumba. Urasada kwa yanga yakaisirwa madhoti ndiro yanga yakaisirwa sadza. Haikona kuti kwaiko kwaiko ndinorevera kuti kwai yanga yakaisirwa madhoti. Saka imi munoreva kuti kwai dzopinda chii chinopinda kwakaisa ndiro muno? Hayi hayi ndongorevera pamutemo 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 vandinokuudza. Dzidza tsika iyoyo yekuti kana ndikakuudza chakadai kuti Toda kuvata. Zvavanotaura asi ichokwadi chavanotaura ichocho ere? Ndimi maoga mandinohwa muno muchiti kwai ndiro aidligwi ichifa koko. Mama vari mota ingodla vanotoisa koko. Kukicheni sviko Muno. Zvose zvinenge zvadligwa zvose zvose Zvosvindira nekuti wadlirepi? Wadlirepi? Zvose zvose zvinenge zvadligwa Zvosvindira nekuti zvinoenda wadlirepi? Kukicheni koko iko. Zvinenge zvisvindira nekuti wadlirepi? Kana mawangadodlira iwo musina masadza mumavoko chidobata ndiro use kumusamo. Unoonekwa mangwana. Mangwana achona pamwe zvandinongodzitora ndiro dzachona pamwe mangwana achona hakusi kutanga pamwe mamwe mazuva uchiti kwaiko kwaiko ndinodzitora mangwana ndonoisa kukicheni ndinongodzitora ndava ini ndava ini uripo musiwo ndakambodziwana futi dziri dziri dzakangodero. Ndiyo ndaisanyisa ndichausuka nenguva. Kuitira kudini uya unosuka? Ai, ndosukira ndiro dzangu ini uya Nyangwe unosuka chii? Usingasuki hako nyangwe Ndomwe uchisuka. mukaitora ndiro dzangu ndonesa koko Nyangwe ndosuka. usingasuki nyangwe uchisuka zvakangofanana. Ndokuudza zvakanaka kuti imbodzidza imwe system yekuti kana ukange uchidya chaunenge uchidyira rega kusiya ndiro apa handiti rega kusiya ndiro muno dzawadyira. Ai, Siya waisa koko iko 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 kukicheni mubhavhu yomuya ukangodero saizvozvo saka iko wapedza nyaya. Iko makambo wakambodligwa ndiro ikasara muno mukapinda nhunzi kutanga rini? Hayi ndisingareveri pane izvozvo. Ndakwachi ino nenguva yepakurigwamo zvino inobvei pamusoro ipo kati kuchaindei kati chawirei? Ah, kokwai mune zvinhu zvodliwa muna chii inongova ndiro iyi. E ndizvandoreva ndizvandoreva. Yangu ndoendesa mangwana kitchen chinosuka. Kutiko ipa handakutaurira wavata papa. Ai, dzadovamo ndiro. Dzadovamo e ndovona hangu mazuva ose mazuva ose unongodero saizvozvo ukadya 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 ukati wanhasinyira unosiya muno muno hamusi mokuti munorengedzegwa zvinhu zvakaita sana ndiro yaunenge wadyira zvinenge zvadyi zvinoenda koko iko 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 kukicheni mubedroom hamusi mokuti kwaiko kwai munoisiwa zvinhu zvakaita seizvozvi zvakaita sei. Irimo wani iyo ine maruva mukati huru. Handi mukitchen mubedroom airi muno. Iyo iyo handiti iyo yaka ine chakabatira Ya, iyi. Chero neni yanga yakabata sadza rangu ndikauya ndichidya muno. Kana Ya, zviripo zvimwe zvekuudziwa chiona totera nezvimwe zvisina basa. Zvimwe Saka zvekungoisigwa chimwe mutemo isina basa mberi kwako. Saka Gara izvo nditereri ndokuudza mutemo usina basa ini. Kwambetika kwani mutemo uyo. Saka izvandokuudza Hazvina hazvina nditori ndiro chinesa kitchen ini. Nditori ndiro nyosa kitchen ini. Kana ndodya ndadodya ndadoisa muno ndadoisa. Mumba musipara. Kuna mutemo wakambodero. Ukwani mutemo unoihoyo. Unoihwa panani futi mutemo wacho uyo kuti kwaindiro haipindi mumba. Kana ndodyira ndikadopedzera kudya muri muno ndodosiya. Ndinogeza maoko kitchen chaitora madekwala kana ari masikati. Ah, ewo. Mitemo yemuno ukaitevedzera unogona kuita benzi izvi. Mutemo muno unenge seupi? Yakaoma Unenge mitemo seupi? yemuno. Uyopo pandangotanga kukuudza nhasi yopo kuti hai Jose, kana uchinhasiyira zvako ndikuudza muzukuru wangu, tora zvako ndiro dzako uise koko kukicheni, uise koko kukicheni kokwe, tigonosuka mangwana kukicheni kokwe. Saka kana zvandinchikuudza muno, hai, mutemo wandinchi